chapter ndiri kutya kwazoti nhau yandoda kutaura panapa inenge yakati simbei, asi regai ndichatoita mwoyo murefu. Madzimambo okutanga chapter 5 verse number 3. Chapter 5 verse number 3. Mumwe ngalibatire 2 Samuel chapter 7 verse number 1 up to 7. Ndoda kutaura nyaya, ndoda kudzidzisa nyaya yepanogara Mwari, the kingdom of God. Panogara Mwari. The kingdom of God zvinoreva kuti panogara Mwari, panogara Mwari. Saka panapa tichatakura nyaya yaDhavhidhi. Magara zvenyu makatozorora magara zvenyu. Tichataura nyaya yaDhavhidhi, yaDhavhidhi. Tese tinoziva kuti Dhavhidhi akanga ari munhu waMwari muBheterehemu Efurata. Akanga achibva kuimba yaJese, tiri kuda mambo waIsraeri. Saka zvinhu zvinosarudzwa nevanhu kazhinji kacho hazvisi zvaMwari, nekuti zvinenge zvabva pamwoyo yevanhu. Ndizvoka? Haleluya. Ndo zvakaitwa Samuel, zvakaitwa Sauro. Ndo zvakaitwa Sauro. Sauro akasarudzwa nevanhu, was the first king of Israel. Mushure mekunge Israel yachema kuna Mwari kuti tiri kuda mambo, Sauro ndobva aitwa mambo. Asi tinoona kuti Sauro akazonorambwa naMwari. Mwari asarudza Dhavhidhi mwanakomana waJese, Bheterehemu weEfurata, kuti atungamire Israeri. Saka Dhavhidhi akanga aine umhare hwaakanga ainahwo, hwaakaratidza kubva pakurova Goriati. Kubva pakurova Goriati, akarohwa Goriati nedombo, akarohwa pahuma nedombo, akadonha nepahuma nekumberi kuti wapasi. Saka Goriati akanga achidudzira Satani. David was a type of Christ. Saka chaikunda Satani ndiDavid ana waKristu. Asi manje toda kuti tidonze nyaya ndoda kudonza panapa. Inoti that same David akasingagone kuvakira Mwari imba kunyamba anga achida. Saka the kingdom of God ndipo panogara Mwari. Mwari paida kuzogara akanga asingagari paimba yakavakwa naDhavhidhi, kuti yaivakwa naDhavhidhi. Ndokuda kwechikonzero chinoti Dhavhidhi akanga adeona ropa rakaita rakawandisa. Kunyangwe hazvo anga ari munhu waMwari, asi akanga aine ropa rakawandisa. Saka Mwari akamuti iwewo haukwanise kuvaka kundivakira imba, asi mwana wako Soromoni ndiye achandivakira imba pandingagara. Haleluya. Haleluya. Verengai. 1 Madzimambo 5. Yes. Munoziva kuti Dhavhidhi baba vangu vakanga vasingagoni kuvakira zita raJehovha Mwari wavo imba, nekuti nokuda kwehondo dzairwiwa kumativi ose. Yes. Kusvikira Jehovha vaisa pasi petsoka dzake.
Yes. Asi zvino Jehovha Mwari wangu Yes. vakandizorodza kumativi ose. Yes. Hakuno muvengi kana chimwe chinhu chakaipa. Yes. Zvino tarirai, mwoyo wangu unoda kuvakira zita raJehovha Mwari wangu imba. Yes. Sezvakatarwa naJehovha kuna baba vangu achiti, kuti kudii mwanakomana wako Solomon vakagadza pachigaro chako choushe panzvimbo yako uchandivakira zita rangu imba. Amen. Amen. Ibomberera Jesu Mungu. Right. 2 Samuel chapter number 7 verse 1 up to 7. Saka David zvakanzi hapo nekuvakaipa asi Solomon mwana wake ndiye achazovakaipa. Toda kuona kuti David panapa cannot build the house of God. Why? Because he shed too many blood. Akaneura ropa rakawandisa. Too much blood. He shed too much blood. Right. Saka David panapa ndi Jesu panyama. Hallelujah. Amen. David ndi Jesu panyama. Jesu panyama haagone kuvaka the kingdom of God. Jesu panyama haagone kuvaka panogara Mwari. Yeah. Chikonzero the kingdom of God panogara Mwari pachazovakwa na Solomon. Saka toda kubata nyaya munhu vanhu 2 asi vachiparidza chinhu 1. Hallelujah. David is the type of Christ but cannot build the house of God. But Solomon, his son, ndiano vakira Jehovah imba sekurero zvakaitwa naMwari. Saka David anofanira kuti akafa first. Hallelujah. Solomon mwana wake otora umambo. Kana atora umambo ndiye ovakira Mwari pekugara. Saka Davhidhi ndi Jesu panyama anofanira kutanga aroverwa pamuchinjikwa. Paanoroverwa pamuchinjikwa uye asati aroverwa pamuchinjikwa New Testament church inenge isati yavakwa. Panogara Mwari, the New Testament church ndipo panogara Mwari. Mwari anogara muimba yake New Testament church yaakavaka. Iye amene akaivaka sei? Akaivaka neropa rake. Asi ropa risati rabeuka New Testament church haigone kuita sei? Saka panogara Mwari ndepapo. That's why muchinzwa Paul achiti imi muri imba yaMwari. Kureva kuti Mwari ndiye anogara mukati menyu. Saka panogara Mwari is the kingdom of God. Now, who are we? Isusu, we are the kingdom family. Tiri imba yeumambo hwaMwari. Kuti Mwari kana achitiona ari kuona imba yake yakavakwa, iye aroverwa pamuchinjikwa. Saka panomuka Jesu haamukari Jesu panyama. Hallelujah. Hallelujah. Unaona rega tipinde magwaro. Veimboverenga 2 Samuel 7 verse number 1 up to 7. Yes. Mambo akati agere mumba make, Jehovha akamuzorodza pavavengi vake vose. Jehovha ndokuzorodza pavavengi vake vose vakanga vakamupoteredza. Asi musoro songwati Jehovha unoramba kuti David amuvakire temberi. Yes. Mambo akati kumuprofita Nathani. Mambo ndokuti kuna Nathani,
zvinotarira inzwa ini ndigere muimba yomusidhari ini ndigere muimba yomusidhari asi areka yaMwari igere pakati pemicheka. areka yaMwari igere pakati pemucheka. Nathani akati kuna mambo, Nathani ndokuti kuna mambo, endai yes, muite henyu zvose zviri mumwoyo menyu, endai muite zvose zviri mumwoyo menyu mambo, nokuti Jehovha anemi. nekuti Jehovha anemi. Zvino nousiku uhwo Neusiku uhwo shoko raJehovha rakasvika kuna Nathani richiti, shoko raJehovha ndobva rasvika kumuprofita richiti, enda unoudza muranda wangu Dhavhidhi, enda unoudza muranda wangu David, uti zvanzi naJehovha, zvanzi naJehovha, iwe uchandivakira imba, iwe uchandivakira imba mandingagara here? Vereka Nokuti handina kugara mumba kubva pazuva